Jesu. Kizvizingidza nguva iko. Aisati wati kofi. Ende baba vayo vasati vadzoka futi. Ende murume uyu ndanda kundijairira chaiwo chaiwo. Kundinzwa kuda kundijairira chaiwo chaiwo. Ndikanifonera. Munhu murume mukuru sho kuda kurudzirwa bhera kunzi chidzoka kumba. Every day ndoita kutsvaga munhu. Kabata korenga pepe aorinde pairi. Kumuyeva kamwe tete uruzivo Tanganyika. Ndiyasi kudairwa. Kanonetsa kama yaka. Ndiyasi kudairwa. Mukadzi wangu ari kufona. Chihera. Aiwa usada kundijairira, usada kutombondijairira, ndonzi Chihera kaini. Izvezvi nguva iyi tikofa yachaya iyi. Uripi murume mukuru? Haisi tikofa yachaya here izvezvi. Aiwa ndozvandisingadi. Kwangoma John. Ndo ndakarara. Aiwa mukadzi wangu usadaro inzwa ndiri kuuya manje. Ndati ndiri kuuya. Unouya ndati unouya uripi? Ndiri kukiya dhodho, ndiri kukiya. Hausi kupinda munomba. Handidi kujairirwa ina, handidi kujairirwa kusvika pastage iyoyo. Kwakudzoka kwako. Kanonetsa kama yaka. Nhasi dhoo ndiri kukiya. Dhoo ndiri kutokiya. Ende achingosvika tiraka ndinokachira handisi kuvhura. Ari kuwata panze. Dhoo ndiri kukiya. Cho munhu angandikatira foni. Izvezvi aripi 12 yechai. Munhu apiwa napo. Ndononzi mashura chaiwo. Ndononzi mashura ndoitirwa nemurume mukuru. Indoswera nditsvaga munhu manje nekuti angasungirwa bherere. Kuitwa mombe, kutsvera uchitsvaga kuitwa mombe. Andasungirwa bherere. Chii chakadaro murume mukuru? Hey. Hello. Ndiri kuuya ainga wani Samaita unovaziva. Usapopota. Chihera usadaro ndiri kuuya. Hello. Yabva yadzimwa foni. Munhu achadaire foni yabva yadzimwa. Hello. Asi nemi chii chakadaro? Nhasi ari kuvata panze, handisi kurivhura dhoo iroro. 12 munhu asati apinda mumba. Nhasi ari kuvata panze, dhoo handisi kuvhura. Chii chakadaro naimi? Nhasi ari kuvata panze, nhasi anondiona. Nhasi anondiona shemu. Hada, hakuna zvakadaro. Ndingambojairirwa nemurume mukuru iyi. Kujairirwa. Ndokujairirwa zviri kuziva basi. Munhu angandidropera ko. Sho munhu angangobva ngoti ndouya. Ndondwari. Vanokuvaziva vanoti ana Chihera vanopaisa. But ndokuda mukadzi wangu ndondwari. Ndosvika pamba nenguva yandoda. Ingwe kuma 2, ingwe kuma 3. Nokuvhura dhoo chete. Achingosvika tiraka ndinokachira handisi kuvhura. Ari kuvata panze. Dhoo ndiri kukiya. Cho munhu angandikatira foni. Izvezvi aripi 12 yechai. Nokuzanwa Samaita. Hapana murume asingahuri. Dhoo ndiri kutokiya. Ende achingosvika tiraka ndinokachira handisi kuvhura. Ari kuvata panze. Dhoo ndiri kukiya.